Goti. Sambire kani. Uyu ungamutedzera uyu kama. Hadi kuone pafure fio. Gare pasaso. Kana ndiburi. Hadi yewe baba. Amboresera. Uyera uyu. Zvakamasha. Ndinotogara nechapa. Ndangone mugweje ndikati baba mini akauya. Uchipinda mugare nechapa. Ndiye unotute mugweje sema mutano. Mugweje. Iwe zvako. Mabika ekwani we. Akomana happy new year. Agare pasi. Mira izveni. Nana ndimusevhe makagara pasi maivai. Uya ndipewa mabhanza. Bata. Akomana we zvakaoma. Airi mama akupisa. Kuba kwasara meju namwe. Mina ndisungirira. Andichatombo ba. Mazwa. Chimira ndimuisire muplastic ya. Andichabiki ba. Kutosvika nekutozorora. January tizviziya muswezi wairana. Wozvondiga. Chiyenyu. Wozvondiga. Yowe, maiwe. Chirandiwe. Andisungara bantu. Aiwa tiri nani? Anditi. Mina kuunza tani. Andisumbogara. Akangekanye. Uyu, mama, maimira koshi. Uyu wa Johnny. Wakasirwa asukuru. Wandi azinto amndagara ndiwo. Aziba suri. Faya Cracker. Atakaridza new year. Saka ndandati hino chekucha maitisa ndichina. Chindipe mabhuku. Toite swap and top mabhuku. Zvakaoma. Andina mabhuku andakatenga maivai. Ani kutoenderana nevana vangu. Chivamondigira Faya Cracker izvizvi. January wacho yadotoputiswa new year yakatodarika. Ndichamashandisei? Ko mukadai makatenga mabhuku zvemungatitende Faya Cracker kuda kufadza vari dzemashoko. Aya anoputike zvekuda. Anoputika. Ndipo chengetei munoputisa zvegore rino. Ndikwerete katete. Seiwo mari. Zvinu. Vakaoma. Yowe maiwe. Zambai. Ndikwerete. Seiwo mari. Zvinu. Vakaoma. Sikireti. Ndakabata. Maivai anorama. Maivai. Mira ndikupe mabhuku mubika. Auni jaini nei. Ndinokunyima mabhuku inini manje. Kutanga rini? Inosheya chese chandinacho. Mabhuku aputi. Ndinoapa anozondidzosera hazvina basa. Mabhuku kaino. Sai makapini. Sara iwe. Uyamone mabhuku, uyane mabhuku aripo. Mabhuku amati zvakaenderana nani? Anozondipa ndakunoapo wazondipa. Anongadi. Baba Sara. Chigarisana. Muno munogara muno tinogare zvakanaka. Ndinombobvunza. Ndiye madasi secret. Iyo yandinozokombosa. Muno murai inotozikanwa kuti ndo yandinosvikise pakumwise tea nekubude pakundinomwe tea. Uya ndira ndatinzi iyoyo kuti secret. Ndipe ifo mapoka. Imi maisara. Ndichatume mwana zaro. Yedzano wakatipa basa radzi. Aiwa, adiko. Mune critical. Mwana wangu mabhuku inini. Siyana ina wayo. Ndichatume mwana kuti. Ndodiko, nongai mabhanza asukuru. Tore mabhanza. Nongai kunochemenzara imi mchipanda mba. Ndichatume mwana kushuka manheru. Munauya. Maivai anondibatsira zvakawanda. Amuzvizwisisi baba. Mwana uri kuchema muchatomuone nekutarisa maivai.